Mangwana akanaka vana vaMwari munyika yedu yeZimbabwe, mangwana akanaka nyika yekwedu, hama dzangu vana baba nana mai, vakomana nevasikana, tinotenda Mwari zvakare vanotipa upenyu kuti tisangane panguva yeshoko pamazuva ewayapedzisira, mazuva akaoma tiri mudzimba tiri mabasa edu kwese kwatinenge tiri, tinongochengetwa naMwari, tasanganiswa zvakare. Ndini wenyu Bishop A.D. Madau, President we-AFM in Zimbabwe. Ndinouya neshoko renyasha, ndinouya neshoko rekurudziro kuvana veZimbabwe, kunyika yedu nokuhama dzedu nemakereke ose avaKristu. Tichaverenga shoko raMwari
kurugwaro rwezvakazvarurwa chapter number 5 verses 1 kusvika pa 7. Zvino ndakaona muruoko rworudyi rwaiye wakanga agere pachigaro choushe bhuku yakanyorwa mukati nokunze kwayo, yakanamatidzwa nezvisimbiso zvinomwe. Ipapo ndakaona mutumwa une simba achidanidzira nenzwi guru achiti, ndianiko wakafanira kuti azarure bhuku iyi nokusunungura zvisimbiso zvayo? Asi kwakanga kusina munhu kudenga napanyika kana napasi penyika wakagona kuzarura bhuku iyo kana kutarira mairi. Ipapo ndakachema zvikuru zvakusina kuwanikwa munhu wakafanira kuti azarure bhuku kana kutarira mairi. Zvino mumwe wavakuru akati kwandiri, usachema hako. Tarira, shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi, yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Zvino ndakavaona pakati pechigaro choushe nezvisikwa zvipenyu 4 napakati pavakuru gwayana rimire rakaita serakabayiwa, rine nyanga 9 nameso 9, iri mweya minomwe yaMwari yakatumwa kunyika yose. Iro rikabuya rikatora bhuku muruoko rworudyi rwaiye wakanga agara pachigaro choushe. Ndinoda kudzokorora verse number 5. Inoti iyo, zvino mumwe wavakuru akati kwandiri, usachema hako. Tarira, shumba yorudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidha, yakakunda kuti izarure bhuku nezvisimbiso zvayo zvinomwe. Musoro wenyaya yangu mangwanani ano unoti usachema. Usachema hama yangu, musachema baba, musachema amai, musachema hanzvadzi, nekuti kuna Jesu shumba yerudzi rwaJudha yakakunda ichikundira iwe. Panapa pataverenga taona paruoko rworudyi Johana achiona uyo akanga agere pachigaro, kuna akanga akagara pachigaro, iyeye agere pachigaro. Chigaro chinomirira ushe. Agere pachigaro une simba, agere pachigaro une chikuriri, une authority, une power, une dominion. Agere pachigaro unofanira kuti anamatwe, unofanira kutyiwa, unofanira kuteererwa. Chigaro chake chakasiyana nezvimwe zvigaro zvavanhu. Zvigaro zvenyika ino unoita zvekugadzwa navanhu, zvimwe zvacho unogadzwa nokuda kuti uri mwana woumambo. Asi uyo haana akamugadza, ndiye musiki wedenga nepasi. Hanzi pakatenderedza chigaro paive nevakuru 24 elders vakanga vakapfeka nguo chena, vaine macrown avo egoridhe. Papo paive nengirozi yainzi mukerubhi kana chisikwa chinonzi chisikwa, asi it's a cherubim, it's an angel inonzi mukerubhi, ine zviso 4, ine zviso 4, ine mapapiro 6, ine maziso kwese kwese. Inonetsa kutsanangura ngirozi yorudzi urwu, but inenge ichidaidzira, hanzi yaidaidzira usiku namasikati ichiti, mutsvene, mutsvene, Mwari wamasimba ose, mutsvene uyo wakafanirwa kurumbidzwa nokunamatwa. Mabvi ose ngaapfugame kwaari, mbiri iende kwaari. Ndiye akanga aripo, ucharamba aripo. Waiti kana adaidzira mutumwa uyu, chisikwa ichi, zvisikwa zvinomwe izvi zvaiti kana zvadaidzira zvinonzi makerubs, maangels anonzi makerubs, aiti kana adaidzira vakuru ava 24 vaiwira pasi vopfugama pamberi peagere pachigaro, votora macrown avo vokanda patsoka dzavo, voti, makafanira imishe kugamuchira mbiri nokurumbidzwa nokunamatwa nesimba, nekuti makasika zvinhu zvose, makazvisikira imi nokuda kwenyu zviripo. Rega ndikuzivise kuti zvisikwa zvose hapana chakazvisikirwa, icho chakasikirwa musiki. Newe wakasikirwa musiki, uriwo musiki, you belong to him. Basa rako nderokumunamata, basa rako nderokumupfugamira, basa rako nderokumusika
kushumira mabvi ako ayo anofanirwa kufugama rurimi rwako rwopupura ukuru nokunaka kwaMwari nekuti ndiye wakakusika. Rega kurarama semombe isingazivi musiki, rega kurarama semhuka isingazivi musiki. Unoziva panyika pano pane vanhu kuti kana achivata haakumbiri kuna Mwari kuchengetedzwa, paanomuka haakumbiri kuna Mwari kuchengetedzwa, achifamba achienda kubasa haakumbiri kuna Mwari kuchengetedzwa, kana achidya haatendi Mwari noda kwechikafu. Unongorarama semhuka, unongorarama semombe. Nyamba uriko musiki agere pachigaro, iyeye wakakodzerwa kuti anamatwe nekuti wakakusikira iye, wakakusikira mbiri yake, wakakusikira kuti iwewe umunamate. Hanzi paruoko rworudyi rwechigaro ichocho chemukuru kuna Jesu Kristu mwanakomana waMwari, wakati auya panyika ino akafa akamuka akanogara paruoko rworudyi rwaBaba. Regai nditsanangurire vaKristu, nditsanangurire vanhu vose kuti Bhaibheri parinotaura nyaya dzeruoko rworudyi, mutsika dzavaJudha dzemadzishe vaiti kana vadaidzana kuushe hwavo kuti wowe uri mambo, waenda kuumambo hwoumwe mambo, waiti kana uri mambo wakaenzana naye akakukoka, muchienzana pasimba, muchienzana pambiri, muchienzana pane zvose, waikugadza paruoko rworudyi. The right hand is the right hand of equality, the right hand of power, authority and dominion. Saka Jesu paanogadzwa naMwari paruoko rworudyi, Mwari uri kutaura nyika kuti Jesu uyu uri pamusoro pavaprofita, Jesu uyu uri pamusoro penzikirozi, nekuti ngirozi dzokudenga dzinofugama dzichimunamata. Jesu uyu uri pamusoro pezvisikwa zvose. Saka Jesu mwanakomana waMwari, patinoti mwanakomana waMwari toreva Jesu ndiMwari, uri palevel imwe chete naMwari, uri paligi imwe chete naMwari, uri pastandard imwe chete naMwari. Kana wakudza Jesu wakudza Mwari. Pane imwe nzvimbo pana John chapter 14 Jesu unoti kana waona ini waona Baba, ndini nzira yekuenda kuna Baba, aziva ini aziva Baba. Saka Jesu paanogadzwa paruoko rudyi rwaBaba pachigaro paruoko rudyi pachigaro zvinoti Jesu wakaenzana naBaba. Zvino pano Johani unoti ndakaona mutuma mukuru ane simba achidaidzira nenzwi guru achiti iye ndiani wakakodzera kuti azarure bhuku asunungure zvisimbiso zvayo zvinomwe. Bhaibheri rinoti kwakashayikwa munhu, kwakashayikwa ngirozi, kwakashayikwa vane simba, iko kudenga ikoko nepano panyika nepasi penyika, kwakashayikwa munhu anokodzera kuti azarure bhuku iyoyo. Kwakashayikwa ngirozi, ana Maikeri vaivepo asi vakatarisa pasi. Hanzi kwakashayika ane simba rekuti avhure bhuku kana kutarisa padivi, kungoritarisa chete. Zoti pese pakadaidzwa apo kuti ndiani wakakodzera kuvhura bhuku iri, vatumwa vokudenga vakatarisa pasi, vatumwa vane simba vakatarisa pasi, munhu wese vakatarisa pasi. John unoti iye ndazviona kuti kwashayikwa anovhura bhuku iri, ndakachema zvikuru, ndakachema kwazvo ndichiti kwashayikwa munhu sei angavhura bhuku iri. Pavhesi number 5 inoti umwe wavakuru vakanga vagere pamwe chete naMwari pachigaro ichocho akati kwandiri Johane, usachema nekuti shumba yorudzi rwaJudha mudzi waDhavhidha wakunda kuvhura bhuku nokusunungura zvisimbiso zvayo nokutarira mairi. Usachema Johane, usachema nekuti Jesu Kristu mudzi waDhavhidha, Jesu Kristu shumba rudzi rwaJudha wakunda kuvhura bhuku, wakunda kuvhura bhuku iyi nokuizarura agotarisa mairi. Zvino mubvunzo wandinawo newauinawo newe unoti chii chakanga chiri mubhuku iroro? Bhuku iri raive nezvei, rainyorwa nezvei? Rega nditaure ndichiti ini bhuku iri rakanga rakanyorwa the plan of salvation, nyaya yekusunungurwa kwavana vavanhu, nyaya yekudzikinurwa kwako neni yakanga yakanyorwa mubhuku iroro. Mubhuku makanga makanyorwa kuti nyika inofanira kusunungurwa, vanhu vanofanira kudzikinurwa. Achavadzikinura uchabva kudenga agosiya kubwinya kwekudenga, agosiya glory yedenga, agosiya power yedenga, agosiya kunaka kwedenga. Wouya kunyika yakatukwa, wouya kunyika yamatambudziko, wouya kunyika yakaoma. Munhu iyeye kana abva kudenga uchava munhu kuvanhu, worarama kuvanhu, woberekwa nomukadzi. Kana aberekwa nomukadzi ogara munyika yezvivi asi asingaiti chivi, ogara munyika yezvivi asingatadzi, ari perfect and clean. Munhu iye
iye achabva ikoko kudenga zvakazvinyorwa mubhuku maive nepersecution achabva ikoko mubhuku maive nemavanga kuti vanhu kuti vadzikinurwe kunofanwa kudeuka ropa mubhuku imomo maive nemuchinjikwa mubhuku imomo maive nezvipikiri mubhuku imomo maive nehlava yaizorova musana wauyeye achabva kudenga koko kuti auye kuzodzikinura vanhu mubhuku imomo maive neguva rekuti uchaenda muguva asi agozomuka pazuva retatu kuti adzikinure vana vavanhu asunungure vana vavanhu achivadzorera kuna Mwari achivaudza ruponeso nedzikinuro nokuyananisa kuna Mwari bhuku zvayakabviswa pamberi apo varume vekudenga vakatadza kuitarira vakatadza kuivhura ana Michael ana Gabriel ana Moses ana Elijah ana Isaiah vaprofita vesimba vaprofita vane mbiri varume vesimba vatumwa vakuru hakuna akawanikwa achikodzera kuti avhure bhuku iroro zvino bhaibheri rinotiro mukuru ipapo Johana achema nekuda kwashayikwa munhu aivhura bhuku iroro vaitya kuvhura bhuku iroro zvino bhaibheri rinoti mukuru wokudenga akadaidzira akati iye rega kuchema iwe Johani nekuti mwanakomana waMwari werudzi rwaJudha shumba yekwaDhavhidha shumba yekwaJudha wakunda. He has prevailed to open the book. Bhuku inoti iyo he has prevailed to open the book. Rekati mbodzokera panyaya yangu inoti usachema kana uchiona vanhu kubvira pakatadza Adamu mukati menyika ino nyika yakabva yatukwa nyika ino inzvimbo isina rugare inzvimbo yemisodzi inzvimbo yekurwadziwa vanhu vari kuchema kaitava nyaya yekuchema handisi kureva kuti vanhu vese paunovaona vari kubuda misodzi kuchema hakusi kubuda misodzi chete kuchema is a sign of desperation kuchema is a sign yekushaya masolution kuchema ukaona vanhu vachifamba mumastreets vakapfeka masutu avo havana rugare havana runyararo unofamba munzira vanokuona vanoti uri njonda vanokuona vanoti uri vakorinde vanokuona vanoti uri gamba vafana vemazuva ano vanokupa mazita vanoti chibaba chiri kufamba asi chibaba ichi chiri kuchema mukati memwoyo chiri kuchema mukati mendangariro uri kufamba zvake chibaba chidriver Benz chidriver Land Cruiser chidriver motikari dzepamusoro asi chibaba hachina rugare chibaba chiri kuchema mumwoyo mweya wako uri kuchema mweya wako une misodzi mweya wako une mavanga mweya wako unobuda ropa ugere muimba yakanaka asi hauna mufaro you are crying you are weeping you have no joy une zita munyika pamwe uri munhu anosalutiwa uri shefu kubasa uri shefu kwaunenge uri magadhi anokuvhurira gedhe une maPA nemaPA asi unochema mukati mako hamuna chinhu your soul is empty mweya wako hauna zororo mukati mako hamuna mufaro unovata mubhedha wakanaka asi pambhedha iwoyo hapana zororo mubhedha iwo hauna rugare uri kuchema mukati mako hembe dzinokufita asi mukati hamuna chiro uri kuchema mukati mako hestari yako yakanaka asi uri kuchema mukati mako uri kuchemei hama yangu mweya wako uri kuchemei moyo wako uri kuchemei ndangariro dzako dziri kuchemei wakakuvadzwa mukati une mavanga mukati une mavanga akakonzerwa nedisappointment uri kuchema nekuda kweemptiness yomoyo uri kuchema nekuti hauna mufaro uri kuchema nemhaka yekuti wakarambwa uri kuchema nemhaka yekuti wakarasiswa uri kuchema nemhaka yekuti kune zvawakaitwa mukati meupenyu hwako zvakasiya upenyu hwako usiri normal usiri paya pawakanga uri asi rega ndikutaure ndine shoko randatumwa naShe kumhuri yeZimbabwe ndine shoko randatumwa naro kuvatendi kuvaKristu rinoti usachema nekuti Jesu shumba rorudzi rwaJudha mudzi waDhavhidha wakakundira iwe kukunda kwaJesu akanga asingazvikundiri iye wakanga achikundira iye nekuti Jesu akauya panzvimbo yedu he came as our substitute wakauya achiuya panzvimbo yedu akafa achifa panzvimbo yedu akarwa naSatani achibva panzvimbo pako unorwa namadhimoni achibva panzvimbo dzako saka Jesu kukunda kwake wakakundira iwe wakakundira ini haana kuzvikundira iye he had no need to come but he had to come because of you waiuya nekuda kwako
kwako, waiva nekuda kwangu, waiva nekuda kwavana vavanhu vazere munyika asi vari kuchema, vagere munyika vari kuchema. Verse number 6 inoti, ndakaona gwayana rakamira asi serakaurayiwa. Gwayana rakamira, the lamb standing as though it was slain. The lamb was slain, but it is standing. Apa paita inonzi contradiction. Gwayana rakafa asi rakamira, gwayana rakamira asi rakabayiwa. Kana rabayiwa rinofa kuwata pasi, kana rakabayiwa rinofa kuweri pasi, asi iri rakabayiwa asi kubayiwa kwaro rakamira. Gwayana riri kutaurwa panapa ndiJesu, gwayana raMwari. Revelation 13 inoti rakabayiwa before the foundation of the world. Isaiah unomuona Jesu 500 years before asati auya panyika, unotaura nezvake. Unoti iye Isaiah achitaura zviri mubhuku rakavhurwa. Unoti iye nokuti wakamera pamberi paMwari sebukira nyoro, somudzi unobuda pavhu rakaoma. Haana chimiro kana kunaka, kana chimuona haana kunaka kuti timude. Wakazvidzwa akarashwa navanhu, munhu wokurwadziwa, wakazviva urwere somunhu unovanzirwa navanhu zviso zvavo. Wakazvidzwa nesu, hatina kumukudza. Zviro kwazvo wakatakura matenda edu nokusimudza kurwadziwa kwedu, asi isu takati wakatambudzwa, wakarohwa naMwari nokumanikidzwa, asi wakakuvadzwa nokuda kwokudarika kwedu. Kurobwa kwakatirigira rugare kwakanga kuri pamusoro pake, takaporeswa namavanga ake. Isu tose takanga takarashika samakwai, takatsauka umwe noumwe munzira dzake, asi Jehovha wakaisa pamusoro pake kuipa kwedu kwose. Wakamanikidzwa, kunyange zvakadaro wakazvidinipisa, akasashama muromo wake segwayana rinoiswa kundobayiwa, uye segwai risingachemi pamberi pavaveuri varo. Saizvozvo haana kushamisa muromo wake. Vakamupa bwiro bwake pakufa kwake, kunyange asina chakusarurama kana kunyengera kusina kuwanikwa mumuromo wake. Wakapiwa bwiro pamwe chete navakaipa. Tiri kutaura nyaya yakaonekwa naIsaiah iri mubhuku riya rakatadzwa kuvhurwa nevaivepo kudenga, asi Isaiah unoritaura kuti gwayana raMwari Jesu akabayiwa, akafambwa naye, akanyarara, akarobwa, akakuvadzwa. Ndo zvakanga zvakanyorwa mukati mebhuku. Tine gwayana raMwari rakatikundira, tine gwayana raMwari rakatirwira, tine gwayana raMwari rakabayiwa nokuda kwezvivi zvedu. Kubayiwa kwaro ndo kwakariunzira kukunda, kubayirwa kwaro ndo kwakariita kuti rimire. Hanzi izvo, it is a lamb that was standing as though slain. A lamb that was slain but standing. Yakabayiwa asi yakamira. Kumira kwaro, kumira panzvimbo yedu, kumira kwake, kumira pamukaha, kumira kwake Jesu, kumira somurevereri, kumira kwake Jesu, kumira as a high priest, kumira kwake Jesu, kumira sa advocate, mumiriri wavana vavanhu, mumiriri wemhosva dzavana vavanhu, murevereri wemhosva dzenyika. Tinaro gwayana raMwari rakakunda richikundira iwewe, rakakunda richikundira inini. Rega kuchema, rega kutya, rega kutiza, rega kuomerwa. Kuchema hakuna mhinduro. Hakuna wakabhadhara school fees yomwana nokuchema, hakuna akafidha mhuri yake nokuchema, hapana akawana solution kuma problems ake nokuchema. Vamwe vanhu vanofarira kuchema kuti vagonzwirwa tsitsi. Shoko raMwari nhasi rinoti usachema, nekuti Jesu Kristu gwayana raMwari, mudzi waDhavhidha, wakakunda nokuda kwako. Jesu Kristu wakakunda nokuda kwangu. Jesu Kristu wakakunda Satani nokuda kwangu newe, wakakunda chivi nokuda kwangu newe, wakakunda kutukwa kwenyika nokuda kwangu newe, wakakunda matambudziko enyika nokuda kwangu newe. Kufa kwake ndo wakakunda nako. Saka iwe usachema, nekuti the Lion of the tribe of Judah has prevailed for you. Wakakundira Satani nokuti achikundira iwe, wakakunda madhimoni achiwakundira iwe, wakakunda varoyi achivakundira iwe, wakakunda chivi achikundira iwe, kuti chirege kukunda. Wakunda nyika achikundira iwe. Zvese zvingaitika munyika, kungava kurwadziwa kwenyika, kungava kutukwa kwenyika, kungava persecution yenyika, hazvigone kukukunda, nekuti
kuna Jesu Kristu wakakukundira kana uri maari, wawachisikwa chitsva kana uri maari, watove mukundi. Chaberekwa naMwari chinokunda nyika. Unoberekwa naMwari nokugamuchira Jesu, unoberekwa naMwari, berekwa naMwari nokutizira kuna Jesu. Rega kuchema matambudziko iwayo aurikutambura nawo. Jesu Kristu wakawakunda. Pane imwe nzvimbo Jesu unoti nyika ndakatoikunda, regai kumanikidzwa nezviri munyika. Ndakaikunda, I have overcome the world and I have rendered the world powerless to harm you. The world cannot harm you. The world cannot destroy you. The world cannot stop you. Nekuti kuna Jesu weNazareta, gwayana raMwari rakakundira. Ndikaiti dzoke zvishomanana paya panonzi mudzi waDhavhidha. Jesu unonzi werudzi waJudha, mudzi waDhavhidha. Chii chatinoona pamusoro pa ukama hwaJesu naDhavhidha? Kunze kwokuti Jesu akanga achiberekwa munyama, murudzi wenyama, semwana wemba yaDhavhidha. Asi pane nyaya yakaitika pane chapter 16 yaSamuel wechipiri. Paive nemurume unonzi Goriathi wakanga ashungurudza vana vaIsraeri. Riri zihofori zirume iro, double chest kunge wardrobe. Murume ane simba akashungurudza vana vaIsraeri, achidzova 40 days 40 nights achivatukirira, achitukana Mwari. David paanoti fe achisvika ane zodzo yaMwari pamusoro pake, unoti munhu anouraya munhu uyu unopiwei? Munhu uyu azvidza hondo dzaJehovha, munhu uyu azvidza zita raJehovha. Akaurayiwa, anomuuraya unopiwa chii? Vakamuudza kuti achamuraya, imba yake haichabhadhari mitero, uchava akasununguka. Pamusoro pezvo uchapiwa mwanasikana wamambo, uchapiwa mukadzi. David akati uyu ndoda kurwa naye. Bhaibheri rinoratidza kuti David akabvanza kuda kupfekedzwa hembe dzaSauro dzikasamukwana. Unoziva, ramba kupfeka hembe dzisiri dzako, ramba kupfekedzwa anointing isiri yako, ramba kupfekedzwa chipo siri chako. Iva real. David unoti idzi handidzigoni nekuti handina kudzijaira. Famba neanointing yawakajaira, famba nenyasha dzawakajaira, famba nezodzo yawakajaira. Haikona kukwereta anointing dzavamwe. Nguo dzaSauro dzakaramba kushanda pana Dhavhidha akadziramba. Ramba anointing yekukwereta, ramba zodzo yekukwereta, ramba mamessages okukwereta, ramba chinamaro chokukwereta. Iva nechako chinamaro chine original. David aramba kushandisa hembe dzaSauro. Unoti handina kudzijaira, ndajaira zodzo nekuti ndiri kusango uko under maanointing yandakapiwa naMwari. Bere rakauya rikabata makwai, ndikarwa naro ndikaruraya. Shumba ikauya ndikaibvarura muromo, yatora gwai rangu. Mwari umwe chete akandirwira patsoka yeshumba, naMwari umwe chete akandirwira patsoka yebere. Uchandirwira kubva kumuFiristia uyu. David, Bhaibheri rinoti wakaenda kumuFiristia akabata chifuramabwe, ndobva arova muFiristia nedombo, akamuisira pasi akamucheka musoro. Bhaibheri rinoti muFiristia adonha afa, amugura musoro. Bhaibheri rinoti ana Sauro nemaamis ose avaIsraeri akanga akawanda, akabva abuda mumapako, akabva abuda muninga, akabva abuda mumakomba mavakanga vakawanda, mumavhali avakanga vakatiza, vakatanga kutandanisa vaFiristia. Ndiri kutaura chiko inini. Dhavhidha unomirira Jesu, muFiristia uyu Goriathi unomirira Satani. Jesu amukunda Satani pamuchinjikwa, amutsika musoro sechiprofita chaGenesis 3:15 chekuti mwanakomana urudzi rwomukadzi uchatsika musoro wenyoka. Akundwa Satani. Vana vavanhu ngavabude munhamo dzavo vatandanise Satani. Akundwa Satani pamuchinjikwa. Vana vaMwari ngavabude mukutya, vatandanise mweya yetsvina, vadzinganise mweya yakaipa, vadzinganise ngozi, vamirisane namatambudziko nezvinovanetsa. Ndo paunonzwa Jesu achiti pamusoro poruware urwu, ndichavaka kereke yangu, masvika masimba eHadesi haangatongoikundi. Hakuna mweya yeHadesi inokunda mwana waMwari, hakuna mweya yerima inokunda mwana waMwari. Nekuda kwaJesu akatikundira pamuchinjikwa, ngozi dzorudzi hadzikukundi. Nekuda kwaJesu akakundira pamuchinjikwa, mweya yavaroyi haikukundi. Nekuda kwaJesu akakundira pamuchinjikwa, zvinorema nezvinorwadza zvingaitwa nokutaurwa navanhu hazvimbofi zvakakukunda. Nekuda kwaJesu akakukundira pamuchinjikwa. Vana vaMwari musachemedzwa nematambudziko emunyika. Jesu wakaikunda nyika, kuchema hakubatsiri chinhu. Usachemedzwa nevaya vanokunyeya nekuti
havana chavakakuita, dai vakanga vane chavanogona kuita, vangadai vasingakunyei, vaikuuya vachikuvinga feya. Usanetseka uchichema nevaya vanokudzodzera pasi, vatori pasi petsoka dzako, ndosaka they are pulling you down, they are under you. Rega kuchema nekuda kwezvakakukomberedza. Mwari wokudenga unomira newe, Mwari wokudenga unokurwira. Kuna Jesu weNazareta akakukunda. Ndine shoko kwauri mwana waMwari, kunzvimbo dzose dzatiri, kumisha yatiri, kwese kwatigere nezvakatikomberedza. Rega kuchema. Jesu Kristu shumba yerudzi rwaJudha wakakukundira iwe. Jesu Kristu wakakukundira mitoro inorema. Jesu Kristu wakakundira nhamo dzenyika ino, wakatakura kuipa kwako, akakukundira zvose. Mwaari mune kukunda. Vakamugamuchira vakashonga simba, vakamugamuchira vakashonga kukunda, vakagamuchira Jesu vane mweya weshumba, vane simba reshumba, shumba yerudzi rwaJudha. Amen and amen. Mwari wokudenga ngakufambise from victory to victory, ufambe from glory to glory nekuda kwaJesu. Rega kuchema. Kuchema hakuna bunduso, kuchema hakubhadhari, kuchema isaine desperation, kuchema isaine immaturity, kuchema isaine fear. Muvengi wako ngari kuona uchichema, uya ari kushungurudza nekunetsa ngaasakuona uchichema. Unochemei kwahama yangu? Usachema, usachemedzwa navanhu, usachemedzwa nenhamo. Jesu Kristu shumba yerudzi rwaJudha wakakundira iwe. Kana wamugamuchira unokupa kukunda, unokupfekedza kukunda, unokuzodza namafuta okukunda. Wakakundira iwe. Do not cry. Psalms chapter 30 verse number 5 inoti kutsamwa kwaJehovha ndokwechinguvana, asi ngoni dzake dzinogara nokusingaperi. Yoendera mberi ichiti kuchema kungavapo usiku, asi mufaro unouya mangwanani. Kuchema kwako hama yangu kungavapo usiku, usiku wese una mangwanani. Kurarama kwedu tinogona kusangana nemasituation atinoti tapinda muusiku, asi hakuna usiku, unogara nokusingaperi. Mangwanani ako anouya. Jesu Kristu ndiye the bright and morning star. Jesu Kristu ndiye nyamasasi ya mangwanani. Mukuchema kwako unouya na mangwanani. He comes in the morning. Ukaverenga mBhayibheri pese, patinoverenga muNew Testament, muma Gospels, tinomuona Jesu vadzidzi vake vachitambura mugungwa, asi mangwanani unosvika, achiuya nemhinduro. Vana vake vachichema, unosvika mangwanani. Rega nditi kwauri unochema, rega kuchema. Kuchema ndokwechinguvana, kuchema ndokousiku, asi mangwanani ako achauya. Marriage yako ichavigirwa mangwanani ayo naJesu. Business lako ichavigirwa mangwanani naJesu. Kunyangwe nyika yeZimbabwe ichavigirwa mangwanani ayo naJesu. Jesu Kristu wakakunda, achikundira vana vavanhu. Hakuna waanosarudza, hakuna waanoti ndikude. Uya kwaari wakadaro, uya nemitoro yako, uya nezvivi zvako, uya nemisodzi yako, uya uture kwaari mitoro yako, uya uture kwaari zvinokuremera. Jesu Kristu weNazareta akakunda, achikundira iwewe, akakundira iwewe. Rega kuchema hama dzangu. Mwari ngaakunyaradze. Pane imwe nzvimbo Jesu kuti mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Tendai kwandiri mutende nekuna Baba. Regai kumanikidzwa. Don't allow anything to bring sorrow kwauri. Wakatakura kushungurudzwa kwako, wakatakura kutambudzwa kwako. Saka Jesu Kristu wakakundira iwe. Chii chiri kuchemedza mumba mako? Chii chiri kuchemedza muvana vako? Chiri kuchemedza pabasa rako? Chii chiri kuchemedza? Kana wawana Jesu wawana kukunda, kana wawana Jesu wawana mufaro. Usachema nekuti Jesu Kristu shumba yerudzi rwaJudha wakakunda, achikundira iwewe. Vakamugamuchira vanorarama mukukunda, vanofamba mukukunda, vane zodzo yokukunda. Mwari wokudenga kuitira zvakanaka pazvinhu zvose izvi. Uri mukundi nokufurikidza nokuda kwaJesu Kristu wakakundira iwe. Mwari wokudenga kuitira zvakanaka. Mwari akukomborere. Mwari aite zvakanaka vaKristu vose vakatenda kuna Jesu. Mwari aite zvakanaka nyika yedu. Rega ndikunamatire Baba, tinokutendai neshoko ramandipa, shoko raJesu Kristu wakakunda. Mukuru akaverengwa magwaro unoti usachema nekuti Jesu Kristu shumba yerudzi rwaJudha wakakunda, achikundira iwe. Baba, ndinonamatira vanochema, ndinonamatira vanorwadziwa, ndinonamatira vasina chavainacho, vanodzungaira munyika, vasina chekudya, vasina pekugara. Varangarirei Baba, vane misodzi pamatama, vanoremerwa Baba, nevakatakura zvinorema mumwoyo nomundangariro. Ngavapiwe mafuta okukunda, ngavazodze nemafuta okukunda nesimba rokukunda. Nanamata nokutenda mutara Jesu Kristu.